Muri yeZimbabwe aiwa pazoshata manje nokuti kubuda kwaita vaNACHAMISA mubato reTSHABANGU aiwa pabuda mashoko abva kuSADC abuditsiwa through munewspaper remuAfrica inonzi Africa Beauty Rwind ichiti aiwa SADC inogona kumira inombona kumboredusa its pace kwazoti mafresh elections muZimbabwe. Kunyange hapo vanhu vane hope, kunyange hapo pane makunga ari kutendera achiti mafresh elections achaitika, asi kuri kunzi kubuda kwaita vaNACHAMISA mupati aiwa anogona kumbonzi mirway. Sataendera mberi nyaya iyi ndokudzebva wasubscribe wolike wotena on the bell icon tombochiona maupdates anokupa pano paZim News Live. Saka muri yeZimbabwe izvi tinozviona nekuti nhau dzinobuda dzakanzi the key is the Zimbabwe opposition leader NACHAMISA. He successfully had convinced SADC that only fresh elections in Zimbabwe would resolve the political crisis in Zimbabwe. Emerson Mnangagwa, on the other hand, he had failed to convince SADC on why fresh elections would be a bad idea. June 30 was set for fresh elections to be held in Zimbabwe, but when NACHAMISA dumped the contaminated CCC, SADC is clear they can't keep pushing for fresh elections in Zimbabwe without CHAMISA. We can't keep fresh elections kana CHAMISA asipo. Saka ababa amene kuti zvichaitwa sei muri yeZimbabwe. Chimbotudze mafungiro enyu. Munoti kudi pamusoro penyaya iyi kuti SADC iri kuti inogona kumboredusa pace yayo kuzoti mafresh elections nekuti CHAMISA asisipo. CHAMISA haana pati. Vangatozoya kana atozofuma imwe pati. Samudzi vachibotudze mafungiro enyu. Pinda mucomment section medu motudze. Musakaona subscribe, kulike, totina on the bell icon. Tombochiona maupdates anokupa pano paZim News Live.